kuziya chese mparizi wedombo akati Jesu akatengwa nematombo Instagram vari kuona ndondo kana TikTok yacho yatotanga mparizi wedombo akati Jesu akatengwa nematombo Instagram vari kuona ndondo ah kugese moko kanakere mudara usomusubisa mvura yangu baba are you playing izvona ndzungu nombo zvibereka what type of plane is this hauno zvati shamwari doctor akanditi hanza haunzwe here odini ndini saka ane mahips akandipaisa this is plane ndaiso hanadoto kupasa hadza pate haunzoti wakazongwa mudumbu manje nemahips acho posa ndizosafuna mudumbu sona mupakazara mvura chiche uzoti pangu ndini ndadini ndakakurova yaiza panadoto kupa hanadoto kupasa hadza pate ai pakaipa hao abo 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 Ah, what are my doctor in Zimbabwe? So, I think we're going to start with you. Ooh. We're going to start with you. Yeah. Ooh. I don't know. I am so confused. I'm sorry.